Kwatiri kuno tiri safe makuseni. Ndo pandambodza kuti vambosvika kune rimwe side rekwatiri kunoko. But kuno kuri quiet zvose. Alright. Kwavasvika ikoko chii chaitika kwanzi kudii? Kwavasvika ikoko vanoratidza kuti vatanga kusvika mapurisa asati auya. Saka vanga vakutanga kuti vapinde mudzimba like door to door. Then mapurisa ndo paazosvika saka vanozobvumidzwa kupindira vanhu mudzimba. Saka vabva vazodirectwa kuti vaende kune rimwe side vachimacha zvavo through the roads and all that. Saka ndo mapere azvazoita. Imimi pamuri kurenta or pamuri kugara varipo vanokurentisai malocals kana kuti chii? Malocals. Vanotirendesa pana malandlord panapa ndewe muno mulocal. Alright. Haana information yaataura naye nemi here kana about kuti munofana kuita sei? Auya panapa, I think it was around half 7 in the evening. Achiti pane information yasvika kwaari yekuti pane chirango chakatemwa chekuti kana uchigara nemaforeigners asina mapepa kana kuti asiri documented ukabatwa zvakadaro unofanira kubhadhara 10,000. Saka auya achinditaurira iri nzira yekuda kuziva kuti ndine mapepa here nokuti haasi ready kubhadhara 10,000 yakatemwa kuti ichabhadharwa kune upi kana upi ari kugara nevari undocumented. Alright. Okay, saka mamuti kudii? Ndamutaurira kuti ini ndiri documented, ndine passport ine mazuva, unless kana, because I had to make it clear kwaari kuti we know kuti it's now a mixed multitude. Kune vamwe vakuti hatichadi vanhu ivava zvokuti une bepa une mazuva une chii might not matter to them. Saka ndamuvimbisa kuti anondiudza kana akandiudza mangwana kuti varipo vanodaro, then we can leave in the morning so that pavanouya panapo vanovanga isusu tisipo. But abva ati achadzoka kwandiri, asi mashoko ake anga ari kuti vati vanoda kupinda door to door, zvinova mapurisa ndio anenge achipinda door to door achicheka kuti vanogara mudzimba vane mapepa here kana asina, then landlord unobhadhara 10,000. Alright. Imimi saka zvoreva kuti imimi mutori pa standby zvekuti anytime munogona kungodzokera, munogona kutoenda ku consulate. Mamiriro azvo zvakaitaka because kana vakazenge vakuti zvokuti une mazuva hazvina basa, then because they might ask questions like une mazuva uri kurarama sei, because kana une mazuva unenge usingafaniri kushanda muno. Saka possibility yekuti vanokwanisa kubvunza saka uri kurarama nei usingashandi iri haya. Saka zvotoreva kuti neniwo ndiri panguva iyoyo kuti vakatoita zvekupinda door to door, it means neniwo ndinotofanira kuita consulate because ndinenge ndishandisa passport isina permit, therefore ndisingafaniri kunge ndishanda muno. Alright. Saka message yamunayo kuvanhu vari kuona muri kuda kuti kudii kune vanhu vari kunzvimbo dzakasiyana siyana vari musituation yakafanana nei? Message yandingapo kwavari vanhu vakadaro ndeyekuti vanhu ngavarege kurelaxa, especially kune vane mapassport vane mazuva, because unongone chinokunyengera chinokuita kuti ufunge kuti ini ndiri safe. Passport ine mazuva cannot save you. Nenhau yokuti mubvunzo zvandataura kuti mibvunzo yakawanda ichabvunzwa yakafanana nekuti saka uri kurarama sei, you came here as a visit and all that, and we know kuti mazuva acho haasi kuwanikwa nenzira yakanaka, in which case they might as well check kuti wapinda kangani, wawana 3 months mangani, nekuti anenge asingabvumidzwa kare. Saka hakuna ari safe pasituation yati. Vanhu vese vanofanira kugara vari alert, vakachenjera,
varege vakeep a very low profile. Kana zvakafanira ukaona kuti hauzvikwanisi zvandenda taura, zviri nani kuti utoenda concert kwacho ugozotoenda kumusha kufanana nevamwe vari kuenda kumusha. Ndanzwa kuti kumamelodi kune vanhu vapisirwa mudzimba. Information yasvika kwamuri zvakamira sei? Information iyi handisati ndasangana nayo. Sezvandareva kuti area yasvikwa ndeyei, hapana kuitwa zvinhu zvakafanana naizvozvo. Vava vachida kutanga kupinda mudzimba, but havana kuzokwanisa kupinda nokuda kuti mapurisa asvika. Handisati ndanzwa kuti kune imwe nzvimbo yaitwa violent kusvika pakadaro kuno kumamelodi. Imimi mashoko amungade kutaurirawo vamwe venyu vari kuona live ino, kana kuti zvamungade kubatsirwa nazvo kuti mukwanise kubva ikoko muri safe ndezvipi? Situation yakaoma nakuda kwokuti zvinhu zvakadai zvinenge zvakafanana nerufu kana ndichizviona, zvinhu zvinouya vanhu zvavo zvisina kumira zvakanaka. Saka mumwe anogona kuti saka zvinondongobuda here ndichisiya zvinhu zvangu, saka zvichaita sei, saka ndichatotangira papi. Meseji yandingapa kuvanhu vakadaro ndeyekuti upenyu hahugoni kupiwa kaviri. Zviri nani kuti urasikirwe nezvinhu zvese asi uchisara uri mupenyu. Kana pane upenyu pachine tariro yokuti nerimwe zuva unogona kuzoshanda ukatenga zvimwe zvinhu. Saka zvakafanira kuti chengetedze kana kuti tivavarire kuti chengetedze upenyu kudarika kuda kuchengetesa zvinhu zvatinogona kuti kana tikazviuza togona kuzviwana, asi upenyu kana tikahuruza hatichakwanisi kuwana zvakare. Saka vanhu ndinokurudzira vanhu vaite zvese zvine simba ravo kuti vave safe ivo, kunyange zvavo vakarasikirwa nezvinhu. There is always a second chance in life. This can never be the end. Where there is life, there is hope. So vanhu vanofana kumhanya vaende kwakachengetedzeka kuti upenyu hwevanhu tisarasikirwe neupenyu hwevanhu. Alright. Ndo muri Zimbabwe tiri kutaurawo nomwe mugari vari muSouth Africa, ndimukoma wangu, vachitaura nesu pamusoro penyaya dziri kuitika. Vari kuti kwasvika vanhu vari kuita vanga landlord wavo avaudza kuti zvinhu zvavo zvakakwana here, saka vakangomirawo negumbo rimwe chete. Vari kutarisirwa kuti anytime from now vanogona kutobuda kuitira kuti vasasvikirwe nevanhu, nekuti vanhu ava vari kutouya vachipinda mudzimba. Taona mamavhidhiyo evamwe baba vane mwana akuvadzwa, vanga vakaita zvokubatwa achinzi endai. Zvinhu zvinorwadza. Saka kwese kwamuri ikoko munogona kufunga kuti muri safe, but as long muchirenda mudzimba dzemalocals, chamunofanira kunzwisisa ndechekuti community yemuSouth Africa yakabatana, and mostly they know who is their neighbor, they know who stays where. Saka izvo zvinofanira kukudzivisai kuti kana muchinge muri kwamuri ikoko, don't think that you are safe, because vanhu vamuri kurentera ivavo ndo vachakutengesai. Mashoko enyu mukoma nesituation iyi kuvana veZimbabwe, nezvamaswera muchiona uyezve nezvamaswera muchinzwa, kunyange nevamwe vanhu varimo muSouth Africa vamuri kutaura navo, vari kutiwo kudii kunzvimbo dzakasiyana. Mashoko enyu amuda kuti mutaure ezvandisina kukubvunzai akamira sei? Mashoko andingawedzera pane zvandati ndataura zvino ndekuti nokuti masikati ndanga ndichitaura nedzimwe hama dzinenge dzichifila kuti we are safe, nokuti tiri kunzwa vanoshanda mumapositions ari kumusoro kureva vari mugovernment zvavari kutaura zvokuti peaceful protesting or that protesting or that peaceful marching or so those words gives them comfort, then to them relax kuti saka kana vakuru vadaro, saka ngatigare tiri safe. But mashoko iwayo
ndinoatora semashoko anoiswa uko kuti vanhu vazive zvavo information iyoyo, but on the ground what's happening is actually contrary to what they are saying. Saka ndoti mashoko avo anenge achingori empty, mashoko asina zvaainazvo to back the information iyoyo. Saka vanhu ngavarege kunyengedzwa nezviri kutaurwa, because zviri kutaurwa asi izvozvo zoitika paground. Kuti mukuru anenge akati peaceful then wozvinzwa, but ukazotarisa paground unotadza kuona kuti this even ukata dofu rakadi unoona kuti this is not peaceful at all. And also considering the issue yokuti it's a mixed multitude. Pane mumwe unotonzwa kuti uyu atori neproblem nevanhu vekunze zvachose zvokuti mapepa kana kuti hapana mapepa hazvichashandi kwaari. Saka achamisa ndiani, nokuti vanhu vanenge vari ma-thousands of people that are moving. Kunyange mupurisa akazosvika, iwe unenge watorasikirwa neupenyu, because ukarohwa kana chero nevanhu 5 nematombo hapana pauchararama. Chero vakazosvika and hapana anozombofolowa kuti vasungwa here, chii chazovaitikira whatsoever, iwe unenge watorasikirwa neupenyu. Saka zviri nani tishandise zviri kuitika paground than kushandisa zvatinonzwa zvichitaurwa, nokuti zvatiri kunzwa zvichitaurwa zvakasiyana nezviri kuitika paground. Saka vanhu ngavatsvage kumhanyira panzvimbo dzakachengetedzeka. Kana kuconsulate kuriko kuri safe, vanhu vamhanye ikoko, it's okay. We will always recover. We as Zimbabweans, we are very hard-working people. We know how to face challenges and to overcome them. Takasimba, takapuwa simba raMwari. Saka we will always recover. Vanhu ngavamhanye neupenyu hwavo vachengetedzeke. Ndio mashoko andingataura pazvino. All right, thank you so much, my brother Richard from South Africa. The situation in the ground, anyway, Koma, we hope and pray that you are safe. If there is need, please shout out. If you need any help, number knows that I pa channel pedu. If you also need help, garai mafona aka charger, garai mune ma power bank kuitira if anything happens, munenge mune mafoni anenge achizokubatsirai kuita any communication location kwamunenge muri. I think that is very, very important. Uyezve, if possible, kana muchikwanisa kubuda mune mapepa enyu, mune everything that is so valuable to you, I think kugara mabuda pane time kwakakosha mukoma, so that musarasikirwe neupenyu. Thank you so much for talking to us. Thanks, my brother. Thanks a lot. All right. That was the brother in South Africa talking to us about what is really happening there. Now, coming back to this live broadcast, we were hoping that we were going to have Mr. Mo Boys Munetsi, but at least you have heard from the video that we played you, in South Africa. Number that are posted, that is a group called Mzansi for ED. That is a group Ripa Consulate, and those are their numbers. Kana muripo muruda kubatsirwa bache pa WhatsApp nekuvafonera. Kana muri need help wherever you are, get in touch with those numbers. Please, let's share that number so that vanhu vakwanise kubatsirika, because hazvizobatsiri kuzonzwa makukauntwa panhamba yevanhu vanenge varasikirwa neupenyu. So that from me, I want to say thank you to everyone that has been tuning in, and hopefully you're hearing us loud and clear, but we have to end it here. We are going to continue doing engagements with people that are on the ground. Kana muripo murikoko kwamuri makasunga kutibata panhamba dzedu dziri pa dzataisa live ichitanga. That is our number kana mune any issue, so that tikwanise kubatsirana on what is happening. Zviri nani kubva kuSouth Africa uri mupenyu than kuzobva uri coffin. It will cost us, it will cost the nation more, it will cost your family more. It will cost your family more because your family is going to lose you. You are irreplaceable upenyu hukwanisi kudzoserwa idamba kamwe. Saka that is what it is. Anyway, thank you so much for everyone that has been tuning in. Tusangana mangwana.